chakaita kuti nditeerere Zimnet Radio kwamakore ese aya inyaya yekuti iredhiyo inozivikanwa nekurova museve chaiwo. Ndipo pano pandakatangira kunzwira nziyo dzakafanana na museve ndizvo. Rova mwana wamai, pinza kamwe, pinzaka. Henaro museve pa Zimnet Radio. Shasha panyaya dzemuseve. Rova futi DJ. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. You are listening. Are you listening to the station for every nation? 24/7. Zimnet Radio. All day. Number one. Muri Zimbabwe. Ndinokupai chirongwa huchi pasina nyuchi. Makadiko kwese kwa muri Zimbabwe. DJ Mafaru TZ Studio Southeast of England. Kusangana kwatiri kuita nhasi musi wa 9 December pachirongo huchi pasina nyuchi chamunonzirwa Mafaru chete promotions makadiko. Kuramba tingotenda izvo mazimbaoza anochengeta imimi wochengeta inini. Takange tiri tese sondorapfura. Ekaga. Muri kundipiwa sei muri yeZimbabwe kuri sei kwamuri? Sondo rakapera ndakanga ndine muyimbi wandanga ndinaye muNewlands Marare Mo anofamba nezita rekuti Diesel Power. Takakurukura tikafamba anofamba nechikwata chinonzi Jungle King of the Jungle. Tikafamba naabhamu rake. Nazi ndiri kupinda muteni wati nazi. Ndinoziva kuti vazhinji ndakanga ndakapromisa kuti nhasi ndinenge ndina ngoma chamboroma asi hazvina kuzoita. Saka sikukuudzai kwandakakuitai kuti list racho rakati rebei. Nhasi ndiri kupinda pa10 ward nhasi muHarare zvakare. Ndiri kusangana kana kuti ndiri kukunzirai mugoma Albert Sungura president anzi dura remimhanzi kana kuti Heavyman Gazi vanofamba nechikwata cheorchestra mavambo azvo. Ane maalbhamu akati kuti asi mukati mezuva ranhasi netakabata latest album ravo rinonzi Ruoko Rwashe. Album itsva rine 3 weeks raburwa album irori saka ndova ndenge ndinavo. Zviri sese muri yeZimbabwe kuna vari kurwara vese ndinoti simbai muzera jezo. Uri kuchema nevu kutambudzika neko nazi zvese zviudzei shomazimbaoze. Asi kii yekuti zvinhu zvese zvifambe zvakanaka kii makumburero munamato pese pawamuka. Amene kuti maita munamato here mukati menguva ino. Ndinoviva zvangu kuti kwese kwamuri kuti bata zvakanaka. Thank you very much for choosing Zimnet Radio. DJ Mavaro broadcasting from DZ Studios. Murega katika dai timbo dai.
Makadini vadiwa vateereri. Zita ndinoitwa Ekta kana kuti Brave Matowo. Mukomana wapazoshavani apa. Makateerera chirongwa uchi pasina nyuchi. Muchifamba nesisi timu yeMafaro Chete Promotions. On your number 1 internet radio station, Zimnet Radio. Yes, sir. Zvakare ndisu timu Mafaro Chete on the ground pa South Africa tichifaisa mangoma. Zimbabwe. DJ Sugar in the house. Ajoimba kuti muri bata zvakanaka matima naye senyika huko. Apechina fupiriti. Paiti piriti. Apa pechina fuzirise ingosha. Kwa mutoko uyo kunyorira pene. Kunoenda mabhazi akanyorira pamimba akadoka mukati. Wagalira nhanza. Maitieko atano. Uitieko kunyangala kuno. Kumapuno yo. Madoka chere. This is DJ Sugar. Anasi kwaka ipa. Akune rirei. Yema DJs. Kirikita se rirei zokukandira na zimuti naika. Kusika tamanya maround yacho kusika tamapeta. Asisine ini DJ Sugar. Andicha starter. Andono kandira mkono Mafaro. Ba UK hapo. Ayesitiri muno mu Zimbabwe. Chombo chikandira kuchando. Achombo dzoswa kuzura. Atichimanya nacho chimuti. Akusvika maitirwa imimi. Tiripo pakusimudzira vaimbi vemu Zimbabwe. Mukoma Mafaro maswera sei. Asisine murume akatogarira chimuti. Andamuza ndikatereka nyimbo wa tongo nyodza nhasi. Akaza chingenda mbofamba nawe inini. Atazowa kukandira inini. Chomboita zverire inaika. Sisine nazo tisingapedze nguva komana. Regai tichifambe naro bhora. Bhora mugete.
kana tadai zikaizi aiwa karopa rinenge ratanga kubamba bamba ese mota ya diesel inoda kuti kwambochaya ki kwamborova starter unomboziya ichirana for a few minutes kuti muchini kunyazodziya injini inyazodziya vagomana imi ekaka zvoti sei muri yeZimbabwe huchi pasina nyuchi mafaro chete promotions kukunzirai chirongwa chiripo pakukunzirai vaimbi veZimbabwe vari kutanga vagara vari mubasa malatest releases tikukurakura navo pachirongwa vari kutanga kusangana nemushamarara aiwa ndinokuchinganidzai pachirongwa chinobikwa huchi nengoma nemunhu wacho vagomana imi huchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi ndine muimbi weZimbabwe muimbi ari kusumuka muZimbabwe sofa nemaalbhamu 5 plus 6 ranhasi ratinge tokukurukura naro rinova albhamu rechi6 latest albhamu rakaburwa masonda apfuura aya mashoma albhamu rinonzi ruoko rwashe zita anoitiwa Albert Gazi sungura president kana kuti heavy man kana kuti dura remimhanzi Gazi chikwata anofamba nechikwata chinonzi orchestra mambo azvo vagomana you don't want to miss this one saka zvazvinoita kaigara uziva muri yeZimbabwe ndisati tabatana nemuimbi wedu tinombokupaika mombomufila mbichana mombomufila saka panapa ndichange ndakabata albhamu rinonzi ruoko rwazhe asi regai ndingoita run through mamwe maalbhamu avakaburitsa pari zvino albhamu ravo rekutanga rainzi ongororo yakadzama airanzi harisati rakuwanika nokuti harisi kutombowanika nekuti rakarekodwa pamakasetsi saka kuwanika kwacho
mazino ehuku richizoteererwa nerinonzi zvinanara nemagitare. Ndo album ravo rakava rechipiri, vachizoburitsa rimwe rechitatu rinonzi kufamba munashe. Album rinonzi kufamba munashe pane kamwe kambo kanonzi Bhinzi chete. Vakomana ameno nguva ikanditendera ndichagona kukaita 15 papapa. Vaburitsa album rechitatu rinonzi kufamba munashe, vakaburitsa album rechi4 rinonzi mberi kunashe zvakare. After mberi kunashe pakachizouya album rinonzi pausawira paushamwari. Anzumwe ushamwari unongotangira mukufara imo mumatoita mazisawira aikakha makuto exchange macontacts makutorerana mavisitation makutombosangana kupub. Saka zvese zvinobvira mukufara. Ndo album rinonzi pausawira. Kuchizouya idzva iro ratakabata kairi rinonzi ruoko rwashe. Aiwa mandiregerero ipapa ndaita vice versa. Mberi kunashe ndo rakabva kuzorekodi. Saka kufamba munashe rakateerwa nerinonzi pausawira, richizoteerwa namberi kunashe. Mberi kunashe ndo riri kuteerwa neruoko rwashe ratakabata mukati mezuva ranhasi. Saka mhuri yeZimbabwe rikatimbofila mukoma Albert Gadzi zungura president. Hanzi pekuti president anosalutwa nevese. Vese vaye vanoti tiri kumberi vaye aiwaka isu tichatozosangana navo takudzoka, vachatozosangana nesu takudzoka. Akomana imi DJ Mavharo huchi pasina nyuzi kutaurisa kudai izvi kuda kuti munyasova settled mugarisikane. Vakomana imi. Saka zvazvakuita pana pamuri yeZimbabwe rigandipinde album ruoko rwashe, latest album kubva mukoma Albert Gadzi. Itore kambo kanonzi usarove mukadzi, album iri itsva. Maini kwa utambire? Ndinotambire ipapa, ndotambire newspaper irori. Hausona ndau here indawa kaniyo? Imi ndikona ndingotambira manewspaper, tinodya manewspaper pamba panaku. Kokushaya imbosva here mukazoma? Kushaya kwei mukatedza kuya makabata newspaper munoya makabata heti yenyu. Tinodya heti here apa ndopasina zvemurume. Inini? Adabo kupatura wadi jaireza. Just
kana iri stress yakutadzisa kutamba nemumwe kana darika ikakutadzisa kutamba nevamwe kana darika ikakutadzisa kutamba nevamwe Usarove mukati mutimba umo muri kugara saiko mutimba umo muri kugara saiko usatuka murume mutimba umo muri kugara saiko mutimba vanhu muri kugara saiko Kurova mukati amasango zvakaza kutuka murume amasango zvakaza kurova mukati amasango zvakaza kutuka murume amasango zvakaza Mugare muse, Giovanni mugare muse, Imi mugare muse, Giovanni mugare muse, Imi mugare muse. Whoa, akomana, Dole runo, mutambo wakachinja, shiri yavuta rege ni manje, Nice tempo, show them. Haupererwe, show them. Rondo runo shakao mina kudo, munda westo karima bilipili. Wana kushika. Vanhu munoda kuti mugarisane zvakanaka mudzimba umo. Kuti vachiuya vakatakura kuti mapasuru kana kuti matekaways mai vachibva vateketera nemutupo vakavara ngatigarisane mudzimba umo vakomana gore rakupera kudai zvatiti vanhu vanopedzana vane mbonje kana dhedhi maona kuti mimi muda kurova mai kachingobudai panze mukunosprint 100 meters pamunodzoka munenge mabho zvekurovana zvakasara kare izvi kamba kanonzosarove mukadzi kubva padamba refu idzvaizva rinonzi ruoko rwaze kana mai ndimi makakosha ndimi munoita dzimba dzenyu dzimire kana dzakudonha ikaona kuzoiregerera kana yakudonha imba yako ufunge isumudze vagomana veorchestra maombo azvo mukati mezuva ranhasi ndichange ndiri kukurukura namukoma Albert Gadzi sungura president ndozvavari kuzviti
zita remadonirwo uri pabasa anonzungura president kana kuti heavy man dura remimhanzi jati mombo wafila ka album itsva harina kana 4 weeks raburwa album rachero riri. Kune vanoda zvavo munogona kundikandira WhatsApp kana une anyone waruda kuti ndiite shout out. Kune vanoda kuti ukwazise kandikandire WhatsApp pa 0786178329. Apo nepapo ndinenge ndikuzoverenga ndichidaidzira ndichizivisa vakwaziswa vacho. Ndozvozve kuda kuti tispice uchi hwacho. Kambodya uchi une nyuchi dzakatsviririra here ndosatoda kuti mboita. Saka kana une anyone waruda kuti uite umhoreze ikata ndikandire WhatsApp pa 0786178329 0786178329. Shandisa UK code ndikuti ndiri mu UK. Kamwe kambo katinoda kuti tiri kubva paalbum ruoko rwazhe kanonzi chiuyai baba muna mato uyo. Mukoma petikadzi zungura president okesera mambo azvo. Kambo kanonzi chiuyai baba. Hey,
Kakambo kanonzichiwe baba kubva paalbum ruoko rwazhe latest album kubva kuna Mgoma Betgadzi Sungura President Sungura Remi Manzi Heavy Man Orchestra Mavambo azo kubuda nepa 10 wadapo akuenda ku DZ wapfura pa National Stadium apo nechekuseri kwacho go kondozoze kuna vari kutibata ndokuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi DJ Mavaro DZ Studio Southeast of England bichana kupinda mudanger zone rega nditore kamwe asi ndokufunga kuti ikaka chiperaka Mgoma Bet vanofanirwa kunge vagadzikana vapa nzvimbo ambo kanonzi ndinaye wangu kubva paalbum itsva ruoko rwashe rwatakabata nhasi vana mai tinotituma kusora kunenguva vana mai kumanikidza kutanga varume vakagara zvakanaka nepekana tichimeta usore murume zvimekukatana wako uyenenge zvimekukatana iyeyo wakadzina pfuma zvimekunakisisa usazova nemweya wekusora murume wako ndiye wamunai wawakapihwa nashe ndiye wamunai wawakapihwa nashe kumbura murume vanamai kumbura murume sambure murume sewakasarudziwa kumbura murume vanamai kumbura murume sambure murume sewakasarudziwa sambure murume sewakasarudziwa umuna nenyika yake anoda nyika yake umuna nevana vake anoda vana vake umuna netimu yake anoda timu yake wakundi wako umire naye unde yako umire naye ngande yako umire naye vanande vako Nayo
varipo vanashungurudza varume, varipo vanashungurudza varume. Hapana sina murume, hapana sina murume, hapana sina wake, hapana sina wake. Saka iwe ida wako wako, saka iwe ida wako wako. Maigara muchichema, ninoda murume, Yesu nasimama naye asi murume murongo. Iye anokuda, nemoya wesomerudo, iye anokuda, iwe mude. Iye anokuda, nemoya wesomerudo, iye anokuda, iwe mude. Gambo kanonzi ndinaye wangu. Kambo kari kubva paalbum ruoko rwazhe, latest album kubva kuna Mugoma Albert Gadzi, Sungura President, kana kuti Dura Remimhanzi, Heavy Meni neorchestra mavambo azvo. Anzi variko vanoshungurudza varume, murume wekuti akangotariswa neziso kudai izvo toziva kuti mai wezvangu vakomana. Aya muri yeZimbabwe ndinodaira kuti mavafila Mugoma Albert Gadzi ndiye muimbi wedu wesvondo rino kubva paTenward Harare apa kuDZ, kudhuze nekuDZ. Pachirongwa huchi pasina nyuchi vari kutibata vese ndokuchingamidzai DJ Mavaro Broadcasting from DZ Studio South East of England. Chirongwa munonzirwa neMafaro Chete Promotions, apo tinokutsvagirai vaimbi veZimbabwe wherever they are. Chivaunza pamhepo apa paMugoma Albert Gadzi vakaburitsa album ravo idzva rinonzi ruoko rwazhe. Rine dzimbo dzatinenge tiri kufamba nadzo muchirongwa, ziva ne 5 more albums dzavakaburitsa before this one. Kune vanoda zvavo kuita interact nemushamarari wavo, tumire maWhatsApp yenyu. WhatsApp number yangu inoti 07861783929, 07861783929. UK code kana une vanhu vari kuda kuwisha a happy Christmas. Kana uchida munhu ari kuda kungokwazisa zvako, kana une munhu ari kuti akwaziswe panhepenyuro takatirira kudai izi, kanda WhatsApp yacho. Kani panangoita respond kuna Mugoma Daniel Kondo vari paSouth Africa, Cape Town uko. Vabva nditaiwa mushamarari, thank you so much. We are tuned in, tiri tuned in zvemhando yepamusoro-soro, thank you so much. Ndikwazisire mhuri yeZimbabwe yese mese muri kukwaziswa naMugoma Daniel Kondo vari paSouth Africa, Cape Town. Ipana chief vakanda zvavo message yavo zvakare, chief vari paRomford muUK munomo. Anza mhuri yeZimbabwe makadiko ndokuchingamidzai zvenyu, ndokukuishai kuva neholiday yakanaka. Vanomwa musazomwa, muchenjerere zvitaka izvo, muchenjerere liver, usazomwisa. Chief maita basa, ndiChief Zimunya ivavava. Ikachimodza zvinoteera tichibva tazoona kuti tingabatana here naMugoma Albert Gadzi. Gore rino kumakwizhu, vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona, vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroyi kumurongera. Zvino panapa hapana kunyangirwa, hapana muroyi kana mbavha. Vateereri kupera kwegore rega tinokupai chironga top 100. Mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pawebsite pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mu top 100. Ini ndatotanga kare. 24/7 Zimnet Radio. all day. Number one. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Are you listening to the station for every nation?
kushisha unenge basa shumari unozonyaya dzezimnet radio idzi ndaswera panapa ndichiterera mhanzi vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga iwe garapa ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa izimnet chete iyoyi right muri yezimbabwe musakanganweka kuti tichange tichikuzokupai top 100 saka muri kuvhotera kadzimbo dzamurikuda kuti dzipinde pachirongwa chacho musa 1 February chinenge chakachaya patiri tikupai top 100 saka kandai mavhoti via mobile app kana kuti pa website. Ndakambotaura nyaya yemabhodhoro sondo rakapera ndikati hazvidi kuita kunge munhu anosona mabhodhoro munhu anonyebera vanhu kuti ukaona munhu asona bhodhoro unoda kuudzwa kuti anorisona sei. Sondo rakapera ndakange ndavimbisa kuti ndichange ndina mukoma chamboroma but hazvina kuzofamba zvakanaka. Saka zvandakuita manje ndezvekuti ndakabva ndachera kakomba pasi kuti handichataura mimba wandinaye munenge makuzongoona posta ratinenge takuzoisa before chirongwa kuti vamwe vazhinji vanenge vakatomirira kunzwa muimbi iyeye vobva vazonzwa vamushaya zvobva zvazotadza kuita zvakanaka. Saka mukati mezuva ranhasi ndina mukoma Albert Gadzi vari matenward kutenward kata kunyazotaura pachishona kuti kutenward apo wakuenda kuDZ wapfuura paNational Stadium apo National Sports Stadium uko kwakamenge kune sangana ina menoti ichiriko here ikokoko. Saka zvakuitika panapa rega ndichiona kuti ndingabatana here namukoma Albert Gadzi sungura president vagomana imi papa tofunga ndichada kuti ndizovabvunza kuti sei vakuzviti sungura president nekuti hazisati tambozvinzwa isi tinombonzwa zvedu ana prince of sungura ana king of sungura akandidzwa kuti ivo vaenda pamusoro pana prince nana king vese here ava vaenda pamusoro vagara pachigaro chepamusoro-soro. Regai tione ndichaye runhare hanzi akachaya foni akarega ndichaye foni tione panapa ndondibata namukoma Albert Gadzi. Zimbabwe vatsigiri vechirongwa huchi pasina nyuchi kana kuti vateereri paZimnet Radio ndakuchikuintroducai kune muimbi wedu wesondo rino mukoma Albert sungura president kana kuti Heavy Gadzi vanofamba nechikwata orchestra mavambo azvo vari patenward muHarare umo. Mukoma Albert mungade kuchingamidza vateereri here uye mubva mangu wabatisawo kuti anombonzi Albert Gadzi ndiani? Makadii zvenyu vatsigiri vesungura music vatsigiri vasungura president. Zita rangu ndinonzi Albert Gadzi ndinoimba nechikwata chinonzi orchestra mavambo azvo. Ndauya pano pachirongwa kuti nditaurerepi. Sungura president Albert Gadzi mukomana anobva kuMount Darwen. Ndakaberekerwa kuMount Darwen ndikakurira kuMount Darwen ndikadzidza zvekare kuMount Darwen kusvika level F grade 7 ndakazoita secondary yangu level ndiri mukati meHarare. Takaberekwa tiri vana kunotanga ini kozotera mukomana futi anonzi Alfred Gadzi kozotera mukomana anonzi Atson Gadzi kozotera musikana anonzi Faith Gadzi. Ini ndiri wekutanga ndiri dangwe mumuri iyoyo. VekuMount Darwen ndinokuchingamidzai pachirongwa makaitwa represented namukoma Albert Gadzi sungura president kaka Mount Dididi ndokuziva right. Mukoma Albert mungade kutiudza kuti orchestra mavambo azvo yakamira sei? Mune maband members mangani vakomana vamunoshanda navo mubasa? Chikwata cheorchestra mavambo azvo chine vanhu 10 kana kuti 10 pachishona.
kusanganisira ini ndobva ndaitawo chi11. Inini Albert Guts Sungura president ndinoplaya lead guitar, kana kuti kagitari kamonzo kachirwa mpururu kati ndogitara ndoridza iroro. Koya Nelson Tembo anoplaya bass guitar striker yedu. Koya Robert Lapkin anowa sub rhythm. Ganas Kamuriwo anorwa zvekare main rhythm. Barnabas Mandipota madrums. Richard Richi anorwa zvekare mabacking vocals. Alfred Gatsi anorwa mabacking vocals. Axon Gatsi zvekare anorwa mabacking vocals. Saka kuma dancers kuna Tendai Sande anotamba repabasa anonzi Kandege. Koya Paddington Gwindi repabasa anonzi Mosquito anotamba zvekare. Koya kuma domain parizino tisiri nehwani zvedu anonzi Neva ndiye domain wedu, Neva Sangulani komana murefu. Pane mumwe muimbi anonzi Papa Tongo kanoti Tongo gara munemo wandakambokurukura naye zikanzi waya tinoita dzekuchutika kuita kuchutika waya. Sungura president Mukoma Albert, andizivo kuti imimi nyaya yekutanga kuimba iyi makazvitanga rini, uyezve mumhuri yekwenyu kune vairidzawo here magitari vamungade kuti zivisa kana varipo kana pasina aiwa tinofamba takadaro? Zvekuimba ndakazvimiririra ndakatanga mburira 2007 takadambura Sungura kubva ipapo kusvikana nhasi uno tisiri kungorudunura tichienda nayo. Muri medu zvokuimba varipo vaizviridza, munongoziva kuti hanzi Membwe rudzi inozvara mwana nerishumu. Varipo vaimba asi havana kukwanisa kusvika pachidanho chokuti vazosikisawo kana kuti vachisvika pachidanho chandasvika ichisa Sungura president. Kuna sekuru vangu vakabara baba. I still remember one of the days ndichiri kudzidzira gitari rangu ndiri kumusha ndine bhancho rangu. Vakandidedza vakati Gatsi chimboya panapa. Ndabva ndasvika paya zvikanzi chimbondipa iyo gitari renyu mofu. Ndabva ndavatambidza handamboziva. Vakabata gitari riya ndobva vatanga kuridza. Maridzira avaitoita ipapo ini ndakasana ndatombosvika level iyo. Zvakandishambisa ndikati sekuru motoridza kudai. Ndichingopedza kudaro vakabva varidzosera gitari kuti ndichivati chindiridzirai futi vakabva varapa. Saka sekuru vangu vairidza gitari. Tabva ipapo kuna bamunini vangu vaizi vairidza, asi iyi history yandakura chingoudzwa amai vangu vaindisanangura history kuti bamunini vangu vaiti vakauya vakashanya kumba kwedu ndiri mudiki kwaizi vaiva negitari ravo tanga kuriridza, asi vakaridza gitari ravo zhazha zvinonzi inini raindinakidza. Then karandinakidza gitari reriya ndaitanga kuchemera pavanenge vakuenda ndoti ndipei kindikindi yangu, handaiti kindikindi kutaura gitari. Saka ndizvo zvaiitika izvo, iyi history yaingotsanangura. Saka mufamily medu mune vamwe vairidza asi havana kuzokwanisa kusvika level yatasvikawo. Ndinoziva kuti mava nemaalbum akati wandei amati maridza tisati tabata latest yatinayo yatakabata nhasi inonzi Ruoko Rwashe. Andizive kuti pakunyorwa kwemhanza apapa munozvipuwawo sei, nekuti pano mumwe muimbi wandakange ndiri kutaura naye akati iye akangoona vanhu vakabatana maoko anogona kutobuda nekambo pakubatana kwavanhu maoko vari kuzvifambira zvavo. Amene kuti imimi mungade kutibatisawo here kuti munozvipuwawo sei pamunozobuda nemhanzi yekuti pamwe munobudisa kambo kanonzi bhinzi chete, mukunyora kambo kanonzi bhinzi chete. Andimaona uyezve tichiramba takangoroverera bhora mugedhi papapa, mungade kubva matibatisawo here zvakare kuti mhanzi yenyu imimi nevakomana veorchestra mavambo azvo iri kugadzirwa zvakadini nemhuri yeZimbabwe? Mhanzi dzangu manyorera ndinoziita inini. Zvimwe zvacho zvatinenge tichiimba apa masituation atosangana nayo, zvimwe zvacho zvinenge zvakasangana nehama dzedu. Saka pakuti tsanangurira vanenge vachiita ndakasangana nesituation yakati, ipapo tinenge tichibatawo even mumakombi mumabasa papi ndepapa patinoenda patinotaura nyaya yapese. Saartist munhu anogona kungotaura one word achingofunga kuti ari kutaura hake nyaya, indotopika kuti izvi zvataurwa izvi inogona kuita so. Pamwe pacho inongotanga instrument techingoridza vakomana otanga kuenda kupractice wongofoma imwe instrument kuti vanenge vachingoridza zvavo. Ndotosvika ndoona vakomana vachiva instrument ndonakidza kuti vakomana instrument yandinakidza rambai muchiridza ipapo. Ndototanga kutisisa mawords taakutotanga kugadzira beat. Zvimwe zvacho zvinogona kutongoya ndichitongofamba kana kutonzwa shiri chaidzo dzichirima
then sound iya ndotoitora ndotobva ndototanga komboza song. Ndizvo zvandinoita izvo. Mimanzi yedu vanhu vari kuigachira, vari kuitambira zvakanyanya because tinomboita tichicommunicata nemafans, masocial networks, mafoni namba vanavo vanofona vachitaura. Vanhu vazhinji vari kunakirwa nemusambo wangu, vari kuti iwo sungura yandinoridza ndeyangu ndega. Uye vanhu vanonyanya kuchema nemagitars andoplayer, especially lead guitar. Vanhu vanopa kutenda kuti lead guitar yenyu Mukoma Gatsi iri unique pachirungu kana kuti yakasiyana nezvimwe zvinoitwa nevamwe. Ndo patinoita kuzotaura kuti sungura president tengeti mapasword atita akada ipapo. Kaka pandataura kuti Binzi Chete kuti mogona kutiburitsira kambo kanonzi Binzi Chete Mukoma Albert Gatsi vani kambo kavakanyora kanonzi Binzi Chete kubva paalbum Kufamba Munashe. Ndosaka nandi kubvunza kuti zvino munge mambozipuwa sei kuti mungonyora Binzi Chete zvatobuda zvakadaro. Anyway, Mukoma Albert mungade kutibatisa here kuti mimi pamwe chete netimu yese zvinokutorerai nguva yakadini kuti album pamunotanga kurishanda kusvika ranyatsopera zvokuti yes we are happy nezvese kuti yezvinezvi album rakuchibuda zvinokutorerai nguva yakareba zvakadini? Kugadzira album akusi nyore, ndikuti chinoita kuti kusava nyore inyaya yekuti kuti ubike mhanzi inofadza vanhu zvinotora nguva, zvoda kunyatso kukwenenzvera kubva kuma-instruments kusvika kuma-voices kuti zvinyatsobatana nema-messages kuti zvive zvine punch kuvanhu, zvinotora nguva yakati rebei. Sesu zvedu tinowanza kutora kana gore chairo tichigadzira album, kana kutora makore maviri. Imwe song munogona kutoiridza moda kuirekodha pa 6 tracks yobva yaramba kukwana, mukoninya muchingoiita mapractice kusvika yazowana painopinda. Saka zvinotora nguva yakati rebei kuti mugadzire chinhu chakanaka. Mukoma Albert chimbobatai makadaro mbichana timboti nje pakona shopu kaka nekuti pane zvimwe zvatinoda kuti vatereri vange vari kunzwa, vange vari kuziva, saka chimbobatai makadaro mbichana. Gore rino kumakwizhu vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona, vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroyi kumurongera. Zvino panapa hapana kunyangirwa, hapana muroyi kana mbavha. Vatereri kupera kwegore rega rega tinokupai chirongwa top 100 mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pa website pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mu top 100. Ini ndatotanga kare. Makadi zenyu, zita rangu ndinonzi Albert Gatsi, chikwata changu orchestra Mambazo, makati rayo number 1 internet radio station, Zimnet Radio, inounza dandaro, zidzo, varaidzo, inokusanganisa ini zvakasiyana-siyana, uye nevakasiyana-siyana, mimanzi zviripo, inounza mafaro kwamuri, kubvisa stress. Station yenyu yakanaka, hushi pasina nyuchi. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. The best. Zitandi Blessing Shumba, the psalmist makaterera ku the number 1 internet radio station Zimnet Radio. Ivaine kuterera kwakanaka. Mburi yeZimbabwe rega ndipinde paalbum ruoko rwazve ino album ya Mukoma Albert Gatsi sungura president cannot have many vane chikwata cheorchestra mavambo azvo. Ndinoda kutora kambo kanonzi Rufu tinzwe nyaya yacho kuti zvakamira sei nyaya yerufu ipapapa.
gwendo risingadzokwi. Hama dzangu kana nguva yakwana yakwana, hama dzangu kuungana kwatakaita pano harizidambe kuperekedza hama yedu yataka gwendo risingadzokwi. Nguva kana yakwana yakwana, hazvinei kuti uri mubhazi, uri mumotokari, uri pamusoro pendege, uri pari, kana musikato neza neza. Makagadzira ere kunosangana naiye mambo wamadzimambo, ishe wamadzishe, changamire wamachangamire, iye patezva kemusiki. Unenge uripi kana wodedzwa? Unenge wakagadzirira here kana wodedzwa? Dzangu ngatiyeuke kuti patigere ipo pano, patimire ipo pano, tiri ivhu kuivhu, nyama kunyama, mweya kumweya.
maita Jose mukoma ubeti nikambo rufu mango zvinzira vatereri kunzi rufu mutemo waMwari kune anenge aenda ngatichote maitine tariro tuchigadzirisawo isusu wasara kuti patinozosvikirwawo naye rufuyu tinosvikirwa tiri pakanaka kuti tizosangana naye musiki kambo karufa paabhamu itsvaitsva inonzi ruoko rwashe vakomana veorchestra mambo azvo. Regai tichimbopinda pataito yamakazvipa kuti sungura president kana kuti heavy man izvi zvakabva nepapis nekuti inini ndinochikuzivai muri mukoma Albert Guts saka pakuzoti sungura president apa heavy man vatereri vakateerera pachirongwa mukati mezuva ranhasi pahuchi pasina nyuchi vangada kuziva kuti izvi zvakabva nepapi. Sungura president zvinoreva izvo kuti sezvatinoziva tose kuti kana munhu achinzi president mutungamiri wesungura, saka sungura president ndo vanowanika vari pachigaro chiri pamusoro sezvamunoziva mese kuti madzimambo kana kuti machifi kana makingi nemasabhuku nevamwe vakadaro daro vanenge vari pasi vanhu vandoti kana vane zvichimo vanoenda kuna sungura president. Saka indakamira sasungura president ndosungura tipo pakugadzirisa zvichido zvevanhu vesungura vose zvichemo zvavo vanopa kwatiri. Nditambirei temutambirei yenyu sungura president. Sapresident tiripo pakutambira zvichemo zvenyu kana mukanzwa kuti sungura yakudzigira kana kuti yakudhakwa kana pane zvamusiri kufarira kusungura uye nezvichemo zvenyu tizvigadzirise. Hakuna chinotadza kugadzirikana sungura president varipo. Chimwe chatingada kuziva ndechekumaketwa kwemimhanzi. Ndinoziva kuti maalbum zenyu ati wandei latest album ruoko rwashe ndo yamakabva kubura masvondo mashoma apfuura. Saka pakumaketa kwemhanzi apa muri kuzvifambisawo sei imimi sechikwata kana kuti imimi semuimbi, nekuti vamwe ndinochiziva kuti vangwa nemacompanies anovatengesera mimhanzi vozonopuwa mari dzavo amene kuti imimi zvakakumirirawo sei uyezve mungade kubva mabatawo here nemachallenges amuri kusangana nawo muindustry yemusic. Isusu so far zvinenge zviri kutofambira zviri nani. Takambotanga tichitengesera nemakambani anomaketa asi nenyaya yepirates tiri kumhanya makarimwa mukoma. Tiri kumhanya makarimwa saka takazongoti isusu regai tipote tichingopindawo tega musango sezvo munongoziva system yacho mazuva ano. Unongopinda mutawuni tumaspeakers twako paside, music yako iri paside, maCDs aripo uchiridza vanhu vachitenga. Ndo zvakutararamisa izvozvo ukawanawo pondo kana coin zvemusiwoyo zvinenge zvakavharana zvakadaro. Saka music tiri kutengesa toga kuti zvigone kufamba zvakanaka. Challenges atiri kusangana nayo muindustry yakati wandei zvavo, especially takatarisana nekuimba, especially takatarisana muno muZimbabwe. Chanyanya kuti dhakwei pari zvino vari chafa paindustry yedu inyaya yemarketing. Marketing yakatiomei nekuti handizive kuti inyaya yekuwandisa kuvaimbi here kana kuti chii chiri kukonzesa kuti music dzinyatsoplaywa kuma-radio stations kana kuma-TVs zviri kuti netsei dzinoplaywa pano nepapo. Saka ichallenge yekuti music yako kana ichinge yabuda inofanira kuti inyatsoplaywa. Saka ini sagatsi dambudziko randiri kusangana naro ndiroro. Uyewo vanonyatsotsigira nezvemumhanzi kana kuti atingati mapromoters echokwadi chaiyo chaiyo haasi kuwanika. Mapromoters mazhinji vanenge vada kuti vaite mari nevaimbi. Hakuna mapromoters varipo pakuguruma matisa achiri kusimukira vanhu vanosimudzira industry. Toziva zvekare kune nyaya yepiracy. Piracy irinouraya upenyu hwemuimbi nekuti paunobudisa album rako kana kuti paunotsikisa album unobudisa mari yakawanda, asi album rako richinge rabuda mari yaunozowana ipapo inorwadza. Unoona kutadza kusvika kana kota yemari yakashandisa pakurecord album, zvinova zvisingasimudziri, zvinotodzikisira pasi muimbi. Kwaya zvekare nhau yema-instruments, pango pacho kana musina ma-instruments akakwana zvinotiomei kuti mukwanise kunyatsota mashows. Kanjani pa-inspiration apa mune muimbi here kana kuti vaimbi vakakuinspire kuti muzosvikawo pakuti inini I want to be a musician ndichirova musambo wesungura? Ngura ndichikura
ndichitanga kunyatsoteerera music munhu watainyatsokufarira Leonard Chakata ndaifarira beat rake pandakazonzwa masongs aJohn Chibadura achiplaywa pane umwe musha takasvika paine part ndibva ndazwa masongs aJohn Chibadura achiplaywa. Kubva ipapo handinazoda kunyateerera music vamwaimbi John Chibadura akabva ava mupfungwa dzangu, ndiye munhu ndakakura nyanya kuteerera. Kozouya Kiyama Boys madhezi akatanga kuita mahits, ndakatanga futi kufarira Kiyama Boys. Ndikatanga kufarira futi mukoma Alec Macheso, asi munhu akandiinspire John Chibadura. Lead guitar yake yairova murume aindiridzira zvake uya. Mukoma Leonard Dembo zvakare ndaifarira lead guitar yawo. Asa music yaJohn Chibadura ndoshuwa kuti dai kwaiva inziyo munhu musa vaimbi vaunoda. Ndainamata hangu kuti John Chibadura mutswa, John Chibadura indigonera. Kaka hapo nepapapo unoda kumbotura mafemo. Kaka ndizvo rega timbotura mafemo zvakare timboti femei. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. We play the best music from Zimbabwe 24/7, 365 days. Stay with Zimnet Radio. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. The best. Tapukama tenzi titungamirei parwendo zvatafunga kufamba ururwendo isu tinoda tifambe namweya mutsvene. Mimosa music to the world. Makadi mure Zimbabwe, makadi vatereri. Zita rangu ndeitwa Chief Tatenda Pinchisi kana kuti Spana Boy. Makatirira to your number 1 internet radio station, Zimnet Radio. Enjoy. Gore rino kumakwishu vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona, vamwe ndekuti kugona mbavha kana muroi kumurongera. Zvino panapa hapana kunyangirwa, hapana muroi kana mbavha. Vatereri kupera kwegore rega rega tinokupai chironga top 100. Mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pawebsite pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mu top 100. Ini ndatotanga kare. Ini ndaita urombo rakanaka rekuti album iyi ndakaiteerera mhanzi dzacho dzese. Rega tipinde pakambo kanonzi Ruchiva. Hanzi wako kauyu anova mutsva ukamuchenesa ukamutengera akazora zvinoda kuzorwa kumeso uko. Mugoma Albert Sungura president Heavy Man vakatungamirira chikwata orchestra Mambo Azvo ndo vatiri kukurukura nawo mukati mezuva ranhasi. Mugoma Albert simudzai tinzwe, simudza waya tinzwe kambo Ruchiva. Sungura president yauya manje haupetikati endokestra Mambo Azvo tura remi manje akatumwa nechokwadi muvanhu.
apepewo tumanini twacho muachiwewo aende apepewo tumbamba matwacho muachiwewo aende pasonderere tumawidzi twacho panakirire pasiyewo pasorezore tumapesi pauta pasukirire pasiyewo panyorenyore tuma ailaine panakirire pasiyewo pasorezore tuma aishato panakirire pasiyewo papekewo tuma peki auti panakirire pasiyewo papekewo tuma leki ine panakirire pasiyewo papekewo tumutepe kwato kana chida mkafanaka wako mtendesiye wako tetotapigwa naye kana chida mkafanaka wako mtendesiye wako tetotapigwa naye yeye wako tetotapigwa naye Samanyanga musadaruka, shua msada, musadaruka, shua msada, ita musadaruka, shua msada, musadaruka, shua msada, musadaruka, shua msada, kanya musadaruka, shua msada. Vasiye na mai batiramiga kana ruchiva ruchingerwa vabata vanocheukira vazhinji vavo hanzi kucheuka chimeso ana dhedhi vachidhiraivha kudai zvanoita nguva chatobondera vakomana imi makanzwa kakamba kanonzi ruchiva hanzi zonika
zvakangodakauka kuti ndingovononga 1 2 3 wedzi dzanabatwa pakamboikaka hanzi kana une zvaunochiva kune vaunochiva zvisina mudzimai wako mutengere kaka kana asina achinida kudrowa kumeso huku kana achinida kudrowa kumeso mutengerewo zvekuti adrowe kana kuti mupe mari atenge achizora maface powder kaka maeyeliner aya achidrowa kumeso huku achishevha tutsiyo wakovana kaka ambo kanonzi ruchiva kubva paruoko rwazve ndinodaira kuti mukuitiro zvakanaka muri Zimbabwe muna Mavharo DJ Mavharo pauchi pasina nyuchi. Kubatana nevamwe mubasa chinhu chakakosha nekuti zvinovandudzawo mbiri yako uyezve zvinoita kuti ukama wako nevamwe vaimbi hunge huri pakanaka. Mune vaimbi here vamwe vari muri kumbobatana nawo beat kunorekodha kuma-studios pamwe muchiro ma-combined shows kana kuti umwe anongouya kuti Gasi wade umbondibatirawo zvako panapa ndibatirawo lead kana kuti umwe anoti Gasi hande tinomborova tese mustudio amene kuti zvakaumirirewo sei papapa. Aichokwadi tine vaimbi vatinobata nawo. Kubata nawo kwatinoita ndiko kudai so. Tinomboita anonzi ma-combined shows. Tichenda nzvimbo dzakasiyana siyana. Tinobata nevaimbi vakasiyana siyana. Vaimbi the likes of King of Sungura, Komalik Machiso, Babashiro. Vanhu vakaita sa Praiser, Oliver Mtukudzi, Soja Love nevazhinji vanisingakwanisi kudoma, Romeo Gasa. Nevamwe vakangodaro vari kusimukira nevakasimuka kare. Mugoma Rubedi, regai nditore mukana uno ndikukumbirei manje mutite run down matracks ari pa the latest album muchititaurira nezvawo kuti zvakamira sei pa album itsva iyi inonzi Ruoko Rwashe. Album iyi yamakapiwa na Sungura President Heavyman kana kuti Dura Remanzi. Inonzi Ruoko Rwashe. Album inonzi Ruoko Rwashe. Ruoko Rwashe ndaedza kusanangura kuti sezvatinoziva tose kuti anzi pazarurwa naMwari hakuna anozarira, pazarirwa naMwari hakuna anozarura. Saka isusu tine zvipo zvakadai takazvipiwa naMwari. Saka Ruoko Rwashe taedza kusanangura zvese zvatinobata zvamunorumbidza kuti komagasi munoridza, komagasi munoimba, komagasi munotamba, komagasi makazodai. Izvozvo zvese izvozvo Ruoko Rwashe, nekuti dai pasina Mwari wanotungamirira hazvaisvika pazvasvika nhasi. Saka kuti zvisvika pazvasvika paRuoko Rwashe. Mune album inonzi Ruoko Rwashe mune masongs anotiwo Rufu ndakaimba ndichiedza kusanangura ndichirangarira hama dzakatisiya, hama neshamwari, tina hama neshamwari dzakatisiya ndinoziva mumadzinza wose kana mumhuri nemhuri. Tina hama dzedu dzakatisiya dzatakarasikirwa nazo nekuda kwezvakasiyana siyana. Imo mukubuda kwaro zuva kusvika mukuvira kune hama dzatisiya izvozvi. Saka ndaedza kusanangura kuti iwewe sezvo uchiziva kuti uchafa wakagadzirira here kunosangana mambo wamadzimambo. Zvii zvaungaite kuti uzokwanisa kusangana mambo wamadzimambo. Uye ndichiedza kusanangura kuti hakuna asingafi, tese tichafa. Ungava uri pamusoro pendege, pamusoro pei, kana mungarava, ungava unopfeka masutu anodhura, uchafa. Saka tizive izvozvo. Iripo zvekare pakudzidzisa kuti vanhu tisadadirane nekuti rufu mutongo waMwari wakagara uripo. Uye kana muchinge marasikirwa nehama musazoshungurudza vanenge vasara kana kusvika pakuchema kwokuti munozopesera makunzi amaita kubatana nechirwere chemwoyo kana cheBP. Rufu mutongo wakagara uripo nekuti aenda anenge apedza pake zvasarira iwe. Kouya zvekare song inotevera inonzi Mafaro Chete. Mafaro Chete isongo yandakanyora ndichiedza kusanangura kuti munhu wese anofanira kuwana nguva yekufara. Saka nguva yekufara kana ichinge yasvika iwe unofanira kuti ufare. Sezvo munoziva tose kuti senisa Gasi zvangu takakura tichitambudzika, tiri vanhu vaitambudzika, asi toda kumbofarawo, ndonguva yekufara. Kune vamwe vedu vakabuda panhoo yeurwere vakarwara kusvika pakufema neoxygen kana kusvika pakutakura mubhara kana kuti vasingazivi kwavari kuenda, asi nhasi uno vapenyu. Saka nguva ndiyo yekufara. Tine vamwe vedu vakabuda musauna yemotokari, vamwe vakaoparetwa, vamwe vakabuda asina gumbo, vakabuda asina ruoko, vaine urema hwavainawo, asi nanhasi uno vakachengetwa naMwari, vapenyu varipo. Tine vamwe vedu vakamwa poison kana kumwa muchetura kana kusangana netsaona dzakasiyana siyana,
mwakapuswa nemotikari asina sundo mpenyu. Tine vamwe vedu mwakasiwa nemudiwa wake kana kusiwa nemurume wake vachisiwa nevana vari vadiki asi vakakwanisa kushandira mhuri ikakura. Anaso uno vana vakura ndiyo baba ndiyo mai pamba ipapo masingo madha iyi ndiyo nguva yekufara. Sangatifarei ngekuti nguva yekufara hairidzirwe bhero iwe wega ndiwe unototsaurira kuti iyi ndo nguva yandoda kuti ndifare. Ndokusaka tichiona tese kune mabirthday kune mishato kune zvakasiyana siyana zvinoitirwa isu kuti tinge tichivaraidzika kana kuti tichifara. Kune mabhora kune zvakasiyana siyana. Saka nguva yekufara inoedza kutsanangura kuti munhu wese ngaafare. Toda kumbofarawo. Gore rese rapera tichingochema mbona izvozvi gore rapera taichema zvakasiyana siyana asi tiri vapenyu nhasi tiripo. Saka ngatifarei. Touya zvekare song inonzi ndinaye wangu. Ndinaye wangu ndaitsanangura ndakatarisana nyaya dzemudzimba. Nyaya dzemudzimba kuti mukadzi musikana kana achikura anenge achishura kuti dai ndawana murume anondiroora. Then Mwari akupa murume anokuroora, murume uyu murombo. Usazomure kana kuzova neruziso runojondora riya ndokutaisa pa next door kuti baba upa next door vazoya nepepa bhiki yakazara kowangu kana kuti pa next door pazodyiwa huku panodyiwa futu chicken mazuva ese. Zvinozova zvinozokutuma kuti kana uchizovenga uchitaisa murume wako unozoona sei asiri murume wozopedzisira wamura murume. Saka ndaidza kutaura kuti kana uine murume wako wako waunaye gusikana naye ndaipa semuenzaniso kuti kana uine timu yebhora kunyange ikadyiwa makamuona kana munhu aisapota timu yake semuenzaniso ingava iri Mbare kana Bhaka kana ikadyiwa munonzi achiti yangu timu yakaipa nekuti inenge iri timu yako. Ungava nenyika yako kana muine zvinenge zvichiitika ramba uchitsikira kuti nyika yako. Zvimwe chete zvine murume wako kunyange achishaya nezvaari izvozvo mugamuchire nekuti ndiye wako wakapiwa naMwari. Saka usambure murume. Touya zvekare inonzi ruchiva. Paruchiva apa ndaedza kusanangura kuti kana ruchiva ruchinge rwatibata mumwe anobatikana kana kuti tanga chatsikwa nemotikari. Munoziva varume kana tinge takusanangura kana tichinge takuongorora vanhu vechikadzi vachifamba tobva taongororesa. Asi ndaitsanangura izvo kuti wako waunaye ukangomuchenesa anogona kunge akatonaka asi ndinoda nokuti uri kumupfekedza sei, uri kumuchengeta sei. Ukashungurudza mukadzi mukadzi aasimbe anoonda. Saka mukadzi wako mubate zvakanaka umuchenese. Kana uchida mukadzi wakanaka wako muchenese. Ndopandaiti varegerei vapfekewo tumamini twacho. Kana uchiona une dambudziko rekuchiva vana vechikoro kotengera ka mukadzi wako uniform yechikoro kana mamuba kaumupfekedza. Ndizvozvo kounorambidzwa here. Varegei vapfekewo tumalegini. Kana usingadi kuti apfekere panze musiye apfekewo naye mumba imomo chero muri mubedroom menyu achimbofamba arimo akarowa tumamini itwoto. Ndizvo zvaunoda kuti usazotarisa kunze nekuti zvinokonzeresa. Saka vakadzi venyu vapfekedzei zvamunoda izvozvo zvaunochiva iwe unozviziva mutengere umupe apfeke izvozvo kuti usazomuchiva kunze uko. Kouya inonzi uri mukuru. Uri mukuru ndaedza kusanangura kuti gasi uri mukuru nekuti ini kana ndiripo ndakazvitarisa ndinoona ndiri munhu mukuru. Sasungura president Eveman dora remhazi ende shwa ndiri mukuru. Newe zvekare uri mukuru. Zvinda nokuti unobati kuva mukuru ndiwo unoita kuti uve mukuru maendane zvaunobata. Saka kana uri mukuru kune vamwe vanhu vanozorwadziwa nekuti kosei gasi azova munhu mukuru asi izvozvo hakusi kuda kwangu nokuti ndiri mukuru. Saka ndaendasanangura ndeye kuti chipo changu inini mukandiona ndichikwenya magitari vanhu vachifara hakusi kuda kwangu kana kuchenjera ruoko rwashe. Saka Mwari ndo anoita kuti ndiye vakaita kuti ndive mukuru ndive sungura president sezvandiri nhasi. Saka ndopandasanangura ndichiti changu ndichafa nacho chipo nokuti ndauya ndiri kubvira rimi remoto. Saka pane vanoda kuvhiringa zvipo zvevamwe vanokanza matombo vachida kutitema kuchera makomba. Aiwa taitaura isusu tichivati toenda mberi vachida vasingadi. Ndo patazitaura paye kuti ukazoda kushingirira kuda kudzikisira munhu ane chipo chake zvakangofananidzwa nemunhu amirira bhazi munzira yembeva haruye neko chero mukamira naadzimai venyu rinovira zuva bhazi zisina kuya neko nekuti munzira yembeva unenge warodya mupaseji uye zviro wari mamutara hapana chinobuda ipapo. Saka ndozvataisanangura kuti rwendo runo zvakaomera gudo munda kwari mamhiripiri. Ndaisanangura kuvavengi kana kuti vanhu vanorwisana nesu vaimbi kana vanorwisana neni sagatsi kana kuti vanorwisana newe ipapo taitodza kutaura kuti rwendo runo mutambo wakachinja shiri yakabvuta regeni gasi anopinda paiginya toenda kumberi vachida vasingadi.
saka taizosanangura tichidzosera zvakare kuna Mwari semunamato kuti ibvamizira musatani toda kuenda nokuti satani munhu anogona kumupedzera ndiMwari. Ndozvandaisanangura ipapo. Toya song inonzi iyo Chuyai Baba. Chuyai Baba ndakaiona ndakatarisana nevanhu pakurarama kwatinoita, mungava mudzimba, mungava kumabasa, mungava pautano, kuti Mwari toziva tose kuti kune zvakawanda zvinoitika kuti mamwe anoenda kunotsvaga rubatsiro kwakasiyana siyana kwandingagoni kusanangura. Asi mukuongorora nemukuona kuti ikoko kunotsvaga rubatsiro akusiriko kwarinobva, rubatsiro rinobva kuna Mwari. Saka munhu anoshanduka. Ndaedza kutaura kuti Mwari Chuyai mega imi mambo, Mwari mambo wamadzimambo, muuye munditarise pabasa rangu randinobata, pautano hwangu Mwari, kana vana vangu, imba yangu mundichengetere, nekuti inini ndikavimba nemunhu anoshanduka. Saka Chuyai Baba, Chuyai Baba, uyai mega nerudo, nokuti hakuna ane rudo serwenyu Baba. Ndozvandaenda kusanangura panzive. Kanjani pa free time yenyu pamunenge musiri kumbofunga kubata gitare kana pamunenge musina kuisa gitare kumsoro kwembedha? Nekuti vazhinji vaimbi vamwe vanomwe akandiudza kuti anotorana negitare riri pasaidi apa. Imimi manje pamunenge musina kunge makadaro, musiri kumbofunga sokumbokwenya kana kumbofunga kuti reka ndinyore mhanzi, munoshandisawo nguva iyoyi munenge muchiitawo sei zvenyu? Spare time yangu kana kuti nguva yandinenge ndakasununguka ndisingaiti zvemagitare, ndisiri kumagitare, ndinofarira kuenda kunoona mhuka, ndizvo ndinofarira. Kana ndisina kuenda kunoona mhuka, ndinofarira kuenda kunotambira kunzvimbo dzine mvura, especially kana kuchipisa saizvozvi sekuno munoziva kuti kuZimbabwe kunopisa. Ndinofarira chaizvo kuenda kunoita zvekutuwina kana kunoona kune mvura, ndizvo ndinofarira izvozvo. Kana kuti zvebhora, ndinofarira zvakare zvekutamba bhora. Timboti nzvengeka pane zvemumhanzi izvi, ko panoti kudya apa ndeipiko iyi, ndeipi tafura yekuti mama vakanga vanyatsokugadzirirai panapa dadhedhi panapa ndabika kauya mudye, zvipi zvamunofarira kudyawo imimi semuimbi? Nekuti ini mukandibvunza ndogona kukuudzai, saka aiwa ndakutangirai imimi manje. Pafavorite meal apo ndo pandofarira bhozi istirana benyu mundiro. Panofarira ndaguta mfarira racho. Inini chikafu changu chandinofarira ndofunga ndakambochiti imbei. Fimbera chi. Chichandofarira inini ibeans, sadza nebeans ndozvandofarira. Kune mumwe muriwo yakasiyana siyana ndoziziva vazhinji vanofarira nyama, gochiko ine zvakasiyana siyana, asi chiri fani pandini chekuti ndinofarira beans. Saka pa every meal yangu ndinomeka sure kuti beans dzinofanira kunge dzirimo, sadza nebeans. Koya zvekare kana takataisa pane zvenyama, ndinofarira anonzi maoffals kana kuti nyama dzemukati, especially maguru nematumbu. Zvinondiitira zvakanaka. Kana tichidya chikafu ichocho ndinoona sekuti handife, kana kuti stress aimbofi yakandibata handi panguva iyoyo. Zvakare mukoma Albert, mukunyanya kutaurisa imimi ndikuda kuti mumbotitsvagei chekumwira naika pahuro pasakumarara apa. Inini kuno kunditsvagewo futi a cup of tea nekuti aiwa kuri kutonhora. Makateerera to your number one internet radio station, Zimnet Radio. Pombonokai, mutapirire ndini wenyu Ami Jamanda and the Rhythms of Africa. Pombonoka, zambekani, Farao akateerera, mumanzi nema interview, zvese zviri pano, Zimnet yakapengera iwewe, neni wacho, kutitibatane. One love, I'm out. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. Zimnet Radio. Been jamming new music. Pop and jam.
I know you're going to dig this. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Shungu moyo wangu kwakaenda wawe chaenda ire vavarire moyo wangu kwadzakanaga ndichamuwana ire. The Prince Usi achitungamira chikwata The Springs Crew makateerera your number one internet radio station Zimnet Radio. gore rino kumakwishu vamwe ndo vakazoti wanyangira yaona, vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroyi kumurongera. Zvino panapa hapana kunyangirwa, hapana muroyi kana mbavha. Vateereri kupera kwegore rega rega tinokupai chironga top 100 mukana wazaruka kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuroda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pawebsite pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumbuka kana kambo kako kaunodisa kashaikwa mu top 100. Ini ndatotanga kare. Vari kutibata pachirongwa ndiri kukuchingamidzai mukati mezuva ranhasi. Ndiri kukurukura namukoma Albert Sungura, president kana kuti Heavy Many Gatsi nechikwata cheorchestra muambo azvo pamusha vanobva paMount Dididi paMount Darwen apa. Ndinoda kuti ndipinde paalbum yavo Ruoko Rwashe pandiri kuda kutora kambo kanonzi Uri Mukuru. Hanzi unoziva zvinoitika muupenyu ndezvekuti unogona kuchererwa makomba kana kukandirwa matombo nevanhu vane godo. Chavanoshadza kuziva manje ndechikuziva kuti aiwa kaizvi zvipo zvashe ruoko rwashe runoita kuti uite zvauri kuita izvozvozvo. Rega chinzwe kambo kacho Uri Mukuru kubva paalbum Ruoko Rwashe. Heavy Man. Uno sakambira kudo muda wese okanwa mitiri ona kusuka Zimbabwe ndeswa zvere nyana Gatsi munhu mukuru mukombe webhora ugare kuti mimwe chete unochinjanwa rwendo runodatura waita munyama mukoma wabidza bhazi nzirembeva aruye meko tapinda mumateking lane manje takuvatika manje shiri achiri kurarama anodya masose asi kana afa anodyiwa ndini masose gudo ranga rajaira kupa muda wangu wechibage rondo runo ndakarima mhiripiri kukanda matombo vachida kutitema kuchera makomba vachida kutinyusa ramibetsera muda wangu shuwa here vandakarima ramibetsera muda wangu shuwa here vandakarima ramibetsera muda wangu shuwa here vandakarima
waita munyama muvengi warima mtara manje waroja mpasiji Mafaro Chete Promotions Gucci Pasina YouTube. Rwendo runo shiri yabvuta rekeni akomana imhemunda wese piriviri kutsuga warimwa mhiripiri nekuti gudo wanga wanzwa wandinzwisa kuba chibage mumunda vakomana imi mangozinzwa ka ndo mamwe masoko ari kubuda mukambo kanonzi ruchiva kambo uri mukuru
kusanganisa hone kuti tinenge tanakirwa ngoma hanzi zonika ukanga uchiitira munhu utsinye ziva kuti Mwari maropafadziro raanoita vanhu zvakasiyana siyana chenjera kuti unozorodza paseji akomana imi kana kuti hanzi kana kurima mutara mukoma gazi munenge makangozvipengerawo futi nemasasi enyaya hanzi unonge wazoita kunge wamirira bhazi munzira rembeva murume nemukadzi kuswera makamirira bhazi munzira rembeva nekuti munenge kuitira godo munhu ane chipo chake chaakapuwa naMwari chake anotongoenda nacho achimbosara. Ndodaira kuti mikambo uri mukuru kakuitirai zvakanaka kune vari kutibata tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi Desert Studios. Nini wenyu musamara DJ Mavharo ndiri kukurukura na mukoma Albert Gatsi vanofamba nechikwata cheorchestra mawambo azvo. Chimwe chinhu vatereri nevatsigiri chavangada kuziva mukoma Albert Sungura President Heavy Many mazita kupfekerana vangada kuziva kuti muri munhu akawana here kana kuti hamusati mawana kana kuti hamusati mawanikwa makatomirira kutsvagwa. Kaka nekuti varipo vanotsvaga nevamwe vanotsvagwa vice versa saka makatsvaga mukawana here kana kuti hamusati matsvagiwa. Akomanaka uchi pasina nyuchi Gatsi akaroora ndine mudzimai wangu anonzi Nometa Nyamanza. Ndine vana vaviri vakomana. Wekutanga anonzi Alpha Gatsi ane 5 years. Wechipiri anonzi Alfred kana kuti Erico Gatsi ane 2 years. Heavy Many kana kuti Sungura President mukoma Albert Gatsi mungade kutora mukana uno here kuti mutaure anything chamungade kumbori yeZimbabwe yakaterera pamwe chete nevatsigiri. Kumafans eorchestra mambazo ndadzokurodza zvekare ndoda kusimbisa ndichiti Sungura President sezamunoziva mese kuti kana tichiti president kana tichiti president weSungura tikutaura kuti ndo vacho vanenge vachinzi ndo vakati vakaibata. Saka ndiri pausungura president saHeavy Many murume anorema tisana kuda kuti dura remimhanzi zvinoita kuti atipererwe mudura sezamunoziva kuti mumatura aya sematura semenzaniswa matura eGMB aya tese tinomaziva kuti matura akakura ukabvisa 5 liters mudura hapana zvavanenge waita. Saka patuma albums twatakaburisa tinongofananidza ne 5 liters zabviswa mumatura arimo muna Gatsi. Saka orchestra mambo azo kana Albert Gatsi haapereri zvekumhanya imba inesu nekuti tine zvizhinji zvatichakuunzirai izvimwe zvichangoya semasurprises zvingatigona kuti zvisanangure asi ngoita zvitaura hazvo. Saka tsigirai orchestra mambo azo nesimba renyu rose nekuti isusu toda kuti tuye nemaprojects akasiyana siyana atichakupai nesimba rose nepatinokwanisa napo pose tichitsigirana nemafaro chete promotions uchi pasina nyuchi ipande nebhurugwa kai. Saka munoziva kuti pane uchi pane nyuchi pane uchi saka mafaro chete naAlbert Gatsi ipande nebhurugwa tisiyane change tichikuunzirai zvakasiyana siyana mavideos mumhanzi tinetarisiro zvekare yekuti tikambopinda mugore ratikubata irori tichatanga kukanda zvekare masingles tizokanda zvekare mabamba mberi asi tikanda ari masingles nekuti dora remhanzi aperirwe kungoratidza chete kuti dora remhanzi aite sei aperirwe tinoita sezvamunoda imimi izvatinoita. Saka zvinenge zvakunakidzai paalbum iyi garai makasira kuti taurira kuti tizive kuti kana tinge touya nemutoo upi kwamuri. Albert Gatsi munhu akasununguka kana mukada kutaura naye pafoni ndinotaura nevanhu nguva dzose handina nguva kuti usiku handirare nekuti kana ndichita zvemagitara handirare sezvamunoziva mose kuti ndikafunga kuti gitara rangu ndorara kumusoro kupiro ndokuva ndinorarire charadzimai vanozviziva izvozvo. Saka Albert Gatsi munhu akasununguka kuti chero nguva pamunoda kumubata munokwanisa kumubata asi nhamba dzamunokwanisa kumubata Albert Gatsi zvakasununguka 0735 008 084 0735 008 084. Iyi ndiyo namba direct line yangu ini saSungura President. Kana mafona namba iyi munenge makutaura naSungura President live. Ndinobatika zvakare paapp nenamba iyoyi. Then kuna Alfred Gatsi munin'ina wangu iyeyu ndiye munhu andogara naye pedyo. Namba yake inotiwo
0776 604 845 0776 604 845. Zvekare kune namba yemunun'una zvekare uyu munhu pedyo pedyo zvekare anonzi Axon Gatsi, namba yake 0737 310 385 0737 310 385. Pamalines andakupa yaya mungava mune zvichemo zvamunenge muchida kutaura makasununguka kutaura ipapa. Vanoda maCDs kana zvakadaro zvakasiyana siyana, vanoda kubvunza nezvemashows kuti mashows edu ari kupi, munotibata ipapo zvekare. Ndi vane zvakawanda zvavagere kuda kuburisa kana kuti kuratidza chipo pasi rose kuti nyika izive, pasi rose rizive kuti kuna sungura president. Tiripo pakugadzira mavideos mugore ratiri kupinda irori muna January titatotanga kuti tiite mavideos yacho nokuti mascript zvese takapedza kumapractices nezvakadaro daro. Saka kwasara mashoots, I think tikutanga mashoots muna January. Saka tiri kuimbisa vatsigiri veorchestra mambo azvo kuti kusvika kuna May June tinofanira kunge taane DVD remavideos. DVD tiri kutarisira kuti kana zvichinge zvafamba zvakanaka rinofanira kunge rine 8 songs. 8 songs tiasa 6 songs dzatichatora pamaalbums akasiyana siyana, pamaalbums atakaita, kozoita 2 songs dzatichatora dziri live palive show, dzichirohwa selive show, dzichange dziripo zvekare papo paDVD iroro. Ndingada kutaura kuvatsigiri vesungura music, ndiri kutaura inini kuti vasikana ndimemonaita imire, isungura ndimemonaita imire, yave kudona ndimemonaita imire. Imi mafanzi sungura ndimi munoita kuti isimbe. Kungauye mimwe misambo yakadaro inosiyana siyana, asi sungura takabva nayo kure, ndimi munoita kuti sungura isimuke. Saka kusimudza sungura, kusimudza vaimbi vanoimba sungura. Saka ndinotini sasungura president tinoda rutsigiro runobva kwamuri. Kana muchinge manzwa, pamunenge manzwa pakunakidzai, titaurirei kuti Agatsi pakati nepakati watigonera. Asi kana muchinge manzwa zvekare panenge pasina kukufadzai, sunungukai, nekuti imi ndimi varungu veduka, ndimi varungu vacho. Saka imimi kutoti tichiridza mhanzi tiri kuridzira imi, saka imi mukafara zvedu zvinotifambira. Patinenge takanganisa munofanira kutaura kuti mukoma Gatsi ndachifunga kuti manzi yenyu munenge maakurasika kana maakudai, uye gadzisai apa napa. Izvozvo ndinofunga kuti ndozvoita kuti sungura iende mberi. Saka imi mafanzi esungura ndinoziva kuti varipo vanotsigira sungura zvechokwadi chokwadi. Ndimo wati kutaura nezvaro kuti kana muchinge manzwa maalbums nyasotereresai. Kana matereresa pamunenge manzwa pari kukanganisika, garai mataura kuti sungura iende mberi. Mugoma beti sungura president kana heavy many ainini ndafara zvangu kurukura nemi ndakuchikumbira kuti nguva ineika muchioneka vatereri. Ndinoda kutenda zvikuru mukoma Shingi Muzembe kana kuti DJ Mafaro veMafaro Chete Promotions. Ndinotenda zvikuru nerutsigiro rwavanotipa uye nerudo nevaimbi nerudo nechinhu chinonzi music. Mukoma Mafaro munhu anotsigira chinhu chinonzi music, zvekuti nenyika yavari kana kuti nenzvimbo yavanogara nekwatiri, zvinondiratidza kuti murume uyu kauyu akatikoshera kuna udze kuimba. Ndinoshuvira kana kuti ndinonamatira kuna Mwari kuti kudai vamuwedzera mazuva nemakore ekuti awa ararame. Handina hangu simba, asi ndomunamatira ndogara ndichisa, nekuti ndine zvizhinji kana kuti tine zvizhinji sevaimbi zvatinobatsirwa nemurume uyu, asi zvatisingagoni kusanangura pamhepo. Asi chandokwanisa kuti nditende pamberi penyu mafanzi, imi muchizividzwa kuti murume uyu akatikoshera. Saka ndoti DJ Mafaro, kudai varamba wakadaro, uchi pasina nyuchi iende mberi, uye brand iro riri rikure. Ndatenda hangu Mafaro, aiwa ndotenda. Hakuna zvakanaka zvodarika izvi. Chakanaka mukoma imbo aikure bhasikoro. Ndinofara nenguva yandawana kuti nditaure nemi, nenguva yandatenderwa naMwari, ndichitenda Mwari chekutanga, ndichitenda mukoma DJ Mafaro,
DZ Studios ndotenda zvikuru. Ndotenda nenguwa yamandipa muchisa nzeve dzenyu kwandiri. Nguwa inokosha iyo nekuti muri vanhu vanokosha. Airarame woye pasina mvura. Imi muri mvura. Ini ndiri woye. Ndikaiswa kunze ndinofa nekuti ndorarama nemvura. Mvura yacho ndimi. Ndokutenda musare zvakanaka. Mutsigire Albert Kasi ndokesera mambazo. Ndinodada nemi uye handidi nemi. I love you all. Mukuvhara hurukuro yananga ndinaye namukoma Albert Gadzi sungura president mangozvinzira mega vachitsanangura kuti sei kunzi sungura president kana kuti have many ndakuchivaperekedza nekambo kanonzi mafaro chete nguva yekuvhara takabarwa tichingochema upenyu hwese tingochema wakati nombodawo nguva yekuvhara ndosaka muchizosangana ona mushamarari DJ Mavharo mukoma Albert muitirwe zvakanaka rega nditore kambo kanonzi mafaro chete kubva paalbum ruoko rwashe itirwai zvakanaka tawe yako mafaro tawe yako zofara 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 mudanu efe mudanu wauya mudanu efe mudanu wauya roketo yusisi mwetuza mudanu wauya marupepo kasi mudanu wauya
mhuri yezimbabwe ndanga ndambomwa tii zvinobva tii achandipisa pauramba uda kuti ndisimudze maikidaizi abve yaramba ndosa tinoita musi friday wega wega kukwinzirai vaimbi vezimbabwe live and clear and direct from wherever they are mukati mezuva ranhasi sekunzwa kwama muri kuitana nemukoma albert gadzi sungura president heavymani kana kuti dura remumhanzi vanotungamirira chikwata cheorchestra mambo azvo vari mutenwadi umo ndo mavanogara takati kufamba nealbhamu ravo itsvaitsva inonzi ruoko rwazhe albamu racho rakapenga rakazvipengera next week ndinenge ndine mumwe muimbi kumana handichataura kuti ndeupi nekuti ndarasiswa kairi nevaimbi vandinge ndamborova maintroductory songs avo ndobva ndati ndinawo next week mazvobva zvaita sei zvobva zvavharana manje ndomhanya mujecha manje kana kumhanya makarimwa akomana imi chandisingadi kandi chekuti ndizonzi aiwa mushamarare anosona mabhodhoro nekuti munhu anosona mabhodhoro anonyebera bhodhoro arimbobva rakasonwa hazviiti sondo rakapera nechikomana chinonzi diesel power mukapinda payoutube mukangotsvaga kuti mafaro talking at diesel power munochiwana ipapo icho ineiyi zvikatiitira zvakanaka by the end of the weekend inenge apo zvaka payoutube nepapodcast tichakanda mapodcast ipapa kuitirawo vabata chirongwa mumashure tatanga kare monzwa kwatatanga tichibva nevazoenda vanozonzwa kuti tapedza sei saka mhuri yezimbabwe panapa zvakuitika panapa ndezvekuti ndine chimwe chikomana chinobuda neparuwa apa chikomana ichi chinofamba nezera kuti sekuru gomba newton gomba neorchestra napitapi wakaburisa albhamu rake idzvaizva rinonzi atipo kukunda regai ndikutorerei kambo kanonzi kukama nzou uyu mukomana uyu kawo he's lined up uyu definitely muchamonzwa uyeyeyo sekuru gomba orchestra napitapi paalbhamu rakanzi atipo kukunda regai nditore kambo kanonzi kukama nzou. Wakaisungama, kuzosungana no ambire
chikomana chinonzi Sekuru Gomba ndo zita ranofamba naro, asi anonzi Newton Gomba. Akati ngambere
Vatenga vakomana veorchestra Napitapi album rakanza Tipo Kukunda. Ndatora kamba kananzi Kukama Nzoho. Uchitengera kuti uda kukama nzoho wakagara pamusoro pembada wakaisunga nerova mbira. Vakomana imi kunzi kuda kuratidza kuti zviya uda kupinda nayo kaikai yakatooma. Album rakatakura 7 tracks. Vakomana vatsva vari kusumuka kunziro panhepenyoro nemavharo chete promotions D-Set Studios na DJ Mavharo. Gomana is lined up in a few weeks time. Muchanga muri kumunzwa ipapa nepenyoro panapa. Saka nekuruwa ndokumaraini kwake. Bada muri sei muri Zimbabwe kwako ngokokotedza zvedu zvazara mugango ranhazi. Ndaikona kuzonakirwa nehuchi uchikangana kuti nyuchi dzinoruma. Ndatanga nekugurukura namugoma Albert Gazi sungura president. Mozvitsvaga papodcast apa kana paYouTube. Full show yacho inenge apo. Kunzira vaimbi veZimbabwe tiri kutanga vapakati vari kusumuka maBrenda Da. Iyo album iyo itsva yakaburwa 4 weeks ago. Kukunda 7 tracks album pache papapa. Vari kubata nekuchingamidza pachirongwa which pasina nyuchi Zimnet Radio. Musazokangana mavhosi top 100 zvakare. Press on ndopinda paubhama yakanzi Shuga Munzeve Dinidza Express vakatungamirwa nechikomana Batsirai Chinyanga. Gambo kanonzi Dzvara Kadenga. Azimudiwa wangu richisipiti mugwenga. Murima ndada kutsvaga chinondipenyera ndiwe wega. Pandinorwara ndiwe unondisekenyedza. Mangwana makanaka nekugotsi vagomana imi.
mutambo ndakatora paalbum Sugar munzeve vagomana imhitoisa pressure sugar yaiswa papressure kana kuti pressure yaiswa sugar. Vagomana vedu Needs Express vakatungamirirwa namugoma batsirai chinyanga gambo kanonzi dzvara kadenga. Asi ndikasvika pakasipiti nyota yangu yabva yapera kasipiti mugwenga. Madzimai muri zvisipiti mugwenga here imimi? Ini zii zangu maizwa kayanga chita kuna ngoma Albert kanzi wako mudzimai ukada kuti achene ukanga uchichiva vanopfeka mauniform vana vezvikoro kutengera kamudzimai wako uniform wopota achipfeka ari mumba kuti usachive kunze uko. Vanoda kudrowawo kumeso uko nekuzora maface powder ikamupe mari atenge kana uchichiva vakazora maface powder kumeso uko. Vanhu vandakazoona vachizora face powder kuvana katorika graft ikazoona zvakalaina here zvikuona kuti tokanyatsochekererwa tumadziyo vakomana ivi vamwana vanditenderedza muzoro pakadiko zvenyu muri kutibata pachirongwa huchi pasina nyochi DJ Mavaro enongadhura ubva murakataura 6 tracks ndiri kumutsvaga muchinda iye kune vanomuziva mumudzi kuti aconnected na DJ Mafaro. Kambo kachava kekupedzisira mukati mezuva ranhazi kubva kuna mugoma Zakaria young brother kuna mugoma kuna senior lecturer Nicolas Zakaria nechikwata chake chinonzi Chili Boys. Album rinenge rechitatu kana rechi4 kana ndisiri kukanganiza. Iri album rakapurwa 3-4 weeks ago zvakare. Album rinonzi Mavaro Jete ndatora kamwe kanonzi Rairo. Vagomana imi famba nebhora timu yakabayiwa.
kubva pamafaro chete mugoma zaka vakomana ichili boys akomana imhigambo kanonzi Rairo. Bereka ari kurayira kune vana kanonziona ikaisisitakura munoda kuti muchengetane. Munhu vakabereka vakasataura kavamwe vachona kuitirana utsinye chete. Atibata mashure. Thank you so much. Muri Zimbabwe ndipo paperera chirongwa chedu chezuva ranhasi huchi pasina nyuchi. DJ Mavaro ndatanga kutaura namagoma Albert Gadzi sungura president kana kuti heavy man kana kuti dura remimhanzi vanotungamira chikwata cheorchestra mawambo azvo. Patazongokokotedza zvedu huchi hwacho kuti zviite zvakanaka. Saka DJ Mavaro is signing off now. Mwari weminana, Mwari anoshamisa, Mwari wezvese, ane ziso rinoona pasi pemvura, nangwe nepese paunofunga kuti wakawanda, azvikuitirai zvakanaka. Mwari anotichengeta imimi neinini, vazotisanganisa zvakare next Friday. Musazokanganwaga matop 100 mavhotsi enyu, mavhotsi akakosha mavhotsi. Semavhoti via Zimnet mobile app kana kuti pawebsite. Zvirongo zviripo, mavhuni marara, vaishamarari varipo. Kana uchinzwawo kutswinywa uchifunga kuti nenguva zvako yaunoda kuita spare uchitandadza muri Zimbabwe, tinawo matraining facilities aripo ekuti tibatsirane kuti unyasova a finished product, upindewo pamhepo zvekuti vanhu vanopedzisira vakutokuchiva nechirongwa chako nemarovera aunoita. Ikaka saka tumira email donedza email personal@zimnetradio.com iko kanofunga kuti zvako zvokuita ushamarari izvo ungazvidewo ungazvivharire ungopombonoka zvako panguva yaunenge uri free payapa, then unobva waita consistent musi wacho neyo pachirongwa chako. Azvizoda kuti mwe musi wobva wati nhasi handiko, mangwana ndiriko, nhasi handiko. Aiwazve commitment. Kune vamwe vakazoti mukoma Mavaro kambo kamunorova ka DJ Sugar kayaka pavakakuita kajinguru kayaka chakaziva kakavachiti nhasi kwakaipa kune rirei yema DJs tiri kuno kuZimbabwe chimuti tombotykandira kuUK kuchando. Pano vamwe vakati mukoma Mavaro munokwanisa here kumbotisotera ukari kainstrumental kacho chete daiwa zvido zvenyu kunyanya, saka regai ndikuperekedzeni kainstrumental kacho anonzi Huchi special. Tatenda zvangu zvikuru, itirwai zvakanaka, muve nenguva yakanaka pamuri kugadzira kupera kwegore. Ikaka muchitsvagirawo vamwe mapresents eChristmas. DJ Mavaro signing off. Thank you so much. God bless you all.